Makadiko hamani shamwari ingetwa Mad Minox, Godfrey Chafudzika, the original Ghetto Cronking, pa YouTube and my streets Zimbabwe. Anyways, right now I'm in Scarborough, Toronto, Canada right now. Pane video yakaitwa na Clinton na Gava, ndo yandiri kufocus nayo, yandiri kuda kunyatso correcta manyebo ese akataurwa naGava panyaya dzemari kurova guva ramai vangu. Iyi mari yanga yaifanira kuenda towards kutenga mombe nezviyo, zvinhu zvinoratidza kuti bana kana kuti hama dzemufi dzakugadzirira kuda kurova munhu guva. So what happened is inini personally amai angu akafa 2012. Saka vafa kudaro, there was just issues within our family. I was in Zimbabwe. I stayed in Zimbabwe for 6 months that time, Pavakashaya, in 2012. You know, Vashaya kudaro, luckily ndangu ito ndiri kuti vakashaya ndiri kuZimbabwe, because munhu wekuti akatanga kurwara, munhu aitanga kushedzwa zita ndini, kumwana wangu godi chichichi, vanhu vazhinji havazvizivi. Amai angu ndo vakanditengera tiketi rekuti ndiyo Canada, so tantine kanga close bond kanga tinako naMomsi. But anyways, vashaya kudaro vakanovigirwa kuZvishavani. Baba wangu akavigirwa kuMbudzi, Greenfield Cemetery. 2013 tada kuita, in fact pakaitwa pakarohwa guva. I couldn't make it in 2013 because zvangu zvakatondoomerawo kuno kuCanada, ndisina kana mari. Parakarohwa guva iro hapana chakaitika, zvakaramba kuitika because panotengwa mbudzi. Mbudzi iyo inofanira kuzunza, mbudzi hanzi haina kuzunza. But pakabuda mashoko ekuti isusu vana takakanganisira amai. 3 masiblings aripo vekupedzisira. The first 2 vakashaya. My first brother anonzi Posi neanonzi Taona vakashaya. Saka isusu tiri 3 hanzi takatadzira Momsi and whatnot. Ndo zvandakangonzwawo because I wasn't there. Ndangotaurawo zvinhu zvandakaita zvandakanzwa. Saka panoda kuripwa. 2014 I went to Zimbabwe. Ndakaenda kuZvishavani. I was with Governor na Briggs. Takaenda na Dumi. Dumi mwana wa sekuru wangu. Saka Dumi becomes a sekuru futi. Dumi ndainoziva vanhu vacho kumusha nandivazive. Ndinakurira kumusha because kushana kusimusha kwedu musha kwamai. Inini personally ndiri, baba wangu ndewe kuMalawi. Saka pamba pedu patinogara ipapo ndo pandinoti pamusha kumbari. You know, vashaya kudaro taenda kumusha kwekwe. Tatanoona ma-elders. You know, takabatana nasekuru nema-elders hobo nanamai nini nanamai guru. Papa twadari. Papa taurwa zvinhu zvacho kunzi makatadza pakati, iwo wakatadza pakati. My other 2 brothers ndakataurirwa pavakatadza because vanga wasipa, I was alone na Gava na Briggs.
zvaitika kudaro ipapo indakaba ndadzoka kuHarare, takadzoka tese kuHarare, ndandataurira mabrothers angu kuti chipa pari kunzi panoda kuripwa. Tawirirana kunzi pekutanga pakambonzi 3 mombe 1 pamunhu. Pana sekuru wangu vanonzi Dhuri vakazoshaya zvavo, but ndo vakabva vataura kuti aiwa hamuiteka zvekuomesera vana. Kana vana vakaripa kambudzi kakangoenzana nembwa, zvitori nani. Papaita ana makakatanwa nana sekuru, because mai vangu masara amai guru vangu nasekuru vangu 1 vari 2 mufamily mavo. Vabva vazowirirana kuti aiwa ngaparipwe 1 mombe. Munhu 1 tese tiri 3 tobatanidza totenga 1 mombe echikadzi. Ndo agreement yatakazoricha tiri kuShani. Saka takadzoka kuHarare ndakataura mabrothers angu kuti ndokafambiro kataita kuShani. And Duma akataurirawo futi, Gava akavataurira, they were all witnesses. Ipapo ini ndandati bo ndandadzoka kuCanada kuno. Ndadzoka kuCanada tandawirirana kuti mombe ine trouble. That time mombe dzaita 450, saka 150 pamunhu. My brothers couldn't do it and whatnot, and nyaya dzakatombonetsa. I ended up paying all the 450, of which is not a big deal kwandiri, but chandaida kungoita kuti make sure that everybody is supposed to put in money, right? Takatumira mari ya mombe yakatengwa, mombe yekuripa kuShavani kwacho haifaniri kubva kune munhu wechiokama. Yakatonotengwawo somewhere kure, yakatozotinwa yakauya pamusha ipapo, right? Charipa kudaro zvakanzani muchienderera mberi nekurova guva renyu rere. Wabva warova guva kechi2, I wasn't even there futi, and kechi2 handambotaurirwa, hazvina kuita futi. Ndandazobvunza kuti ko chii chiri kuitika, hanzi aiwa I think you have to be here because zvinhu zvati kana zvakaitwa usiku hazvibude maizewa. That was 2014. Tapinda mu 2015 ndadzoka kuZimbabwe kuya ndataura nevakomana ndati boys, itaiwo something neupenyu hwenyu, musangomirira mahandouts kubva kwandiri, because ndine sound system handitika, ndine vamwe vanoti disco. Ndakati ndine disco, ndine tumadisco 1 big one small one, but panoda zvimwe zvinhu zvekuita. Kana kabusiness soka ndokukona kukupai mari, kukweretesai mari moita, but mari yangu nenichida. Vanhu vese pakaitwa naro vanhu vakati mari yangu inonetsa, munozotiponda zvakazoti. Ndandadzoka zvangu kuCanada is 2015 kai. Ndakunoku ndandataura naHameki. Hameki akati mablango pane zheti randinaro ratirikwanisa kuita kunoku. Ndakati nderei, zvakanzi tofanira kuda kuita zheti rekunotenga madrinks kuZambia, tichatengesa kunoku, because madrinks ainetsa, soft drinks, Coca-Cola, Fanta and all those cherry plums. Ndakati kuti uite zheti iri wega hazviiti, zvoda kuti ubatane nani nevamwe, the likes of Gava nani naMalvin,
because ndo vanhu vanga vari almost close kwandiri, but asisive kuti ndo vanhu vanga vari close kwandiri aiwa. Pane vanhu vese munhu ari very close kwandiri ndi Gostalo. Ndiye shamwari yangu chaicho. Wandikati munhu shamwari yangu pane vanhu vese variko kuZimbabwe. But Gostalo munhu akazorora, ane vana vake, ane vazukuru vake, akugara kuGlenora. Saka munhu wandisikaone everyday. Maiziya. Saka lifestyle inochinja. But patinoonana toita kunge tichitogara tichionana. So I think vafana in fact shamwari dzangu idzi dzanga dziripo locally kuna Second Avenue, it went through their heads kuti pamwe ndo vari pamberi. But like I said, munhu chaiwo wandotamba naye kunzi iyi shamwari yangu chaiyo, zvisina kana 1 2 kana XYZ neGostalo Pentecost. Right. Vakomana varonga zvinhu zvavo. Ndataura naGava, ndataura na Malvin. Zvanzi hatichataura chichi about zheti racho. Toona kuti tozvifambisa sei. Gava vandimesejera paWhatsApp. Hata tafunga kuita sei? Kutengesa mabhiya tichihodhesa, toisawo dhola redu pamusoro. Ndakati zvinomboita mari ko, credit racho riri kumboita mari, akataura. Ndati kuma-empty, zvanzi handizivi kuti ma-empty deposit imari. Ndozokutipa ichi, kana ndabvunza Ananito ndo vaenda kunohodha kuDelta. Ndozokutipai kana ndabvunza chi boys. Abazouya within a day or two, zvakanzi 450. That's 20 crates nema-empties acho kuDelta in 2015. That abochi mera ndite plan. So when I got paid that same week here, now that ona inini handichamira kuti nditambire, ndakatoenda kucredit card yangu ndakatora mari mucredit card mangu. Ndakati handozokukavha nepay yangu mari yacho yanenge ndakutumira. Kuti nditumire 450 that time, Canadian dollar was at its lowest. Maybe 1 Canadian dollar was like 63 cents, 63 cents US. Saka, for me to send 450 US dollars, it costed me almost $700. Nema charges and everything, my bank rates, currency rate. Ndo zvinoitika, it's a business thing. Ndadaro ipapo Gava receive mari atenga abo. Inini I had a plan yekuenda kuAustralia. Ticket rangu rabva rauya same time iyoyo, same week iyoyo yabva yauya ticket rangu. Confirmed, well paid for. January ndofanira kuenda kuAustralia, January 2016. Supposed to be going to Australia, to Melbourne, kunoona shamwari yangu. Tatopinda New Year, ndatoenda kuAustralia pai. Ndiri kuAustralia ndatobvunzwa kuti boys zviri sei? Ndiri kutaura neboys zvingori general, handisi kumboita pressure nekuda kuziva kuti how far is the business, because zvanisati zvambonekana nemwedzi. But pandakazobvunza Gava ndakati bhiya riri kutengwa, zvakanzi zvakaipa, bhiya riri kutenga zvakaipa, vakomana vari kutenga bhiya. Sometimes ndinombotengesa risi tombori wholesale, ndotengesa atori ma1 ndotogara ndakatoisa kana 2 macrates mufridge, because vamwe vanenge vachida bhiya riri kuita sei, riri kutonhora, vano kuhodha, nechivatengesera at a higher price. Ndakati bhoka, saka zviri kutofaya.
tapinda muna February ndiriko kuAustralia. Ndingotaurawo nevakomana zvatinongoitawo Marvin, vakomana Hameki, Gava ndo na Junaid yanga asati apa ningi pa WhatsApp like zvokudaro. Bo zvese zvaita. Munhu aitombofonera madhezi ayanga ari wedzera, aitondifonera direct phone call. Tapinda muna March. That year Easter yanga iri muna March. Ndaenda kuAdelaide ku Zimpride. Zimpride maZimbabweans anosangana the whole of Australia and New Zealand. Vanoita masoccer tournament, vachitengesa chikafu, poitwa entertainment. That year ndakatosangana na Celsius na Secalas. Vakatouya vakaperforma kuAdelaide. Ndabvunza ndapinzirwa message naDhumi zvakanzi Germany ndine problem kunoku ndikuda $300. Pa $300 apa wakandipa ndokupa mombe. Ndakati good shit ke. Because kana uchirova makuva kuzvishavani, makuva anorohwa muna August. Kana uda kutenga mombe muna June, July, August inenge ichita 500 to 600. Vanhu vanokwidza maprizes, kana mabhazi anokwira maprizes muna August. Ndakati no problem, ndine mari iri kudheni. Mira ndikodzokera kuMelbourne ndozokutaurira kuti zvakamira sei. Tatopinda muna April ndadzokera kuMelbourne, Adelaide agara 3 days. Ndamutaurira kuti ndoita plan ndadzokera kuToronto because ndandasava about a week and a half ndiri kuAustralia. Saka no problem vanhu vangu vanogona kumirira. A week and a half is nothing. Ndadzoka kuno kuToronto ndabva ndabvunza Gava ndakati ko Gava une mari ipapo? Zvakanzi ndi $50. $50? Asi bhiya risi kufamba zvanzi zvakatodhakwa kunoka mazuva risi kutengwa, vanhu havana mari chichi. Ndati nyaya iripo ndeyekuti Dhumi ari kuda $300. Saka $50 aunaenda kukutumira $250. Unopa Dhumi mari yekulong chain. Dhumi anga nebusiness rake aitengesa mafoni nemalaptops kulong chain. Anga neoffice ikoko. Ndakatumira mari on Thursday. Dhumi abva azonoenda kuMbare on Sunday. Asvika on Sunday, Dhumi akapiwa $170 naGava. He didn't say nothing to me because munhu anenge aenda achinoona padhena, achinoona hama neshamwari dzangu, Tuesday andipinzira Dhumi. Ko ndakaenda kuMbare Sunday, wakati kune $300 ndapiwa $170. Ndakapiwa $170, ndakati aiwa waifanira kupiwa $300. Muse Thursday chaiye last week Thursday ndakatumira $250, Gava aita $50. Zvakanzi ari kutotaura kuti amai vake ndo vakatora mari vakashandisa vakaita zvavakaita, saka mari yaifanira kuuya on Monday naiye Gava. Mari yaifanira kudzorerwa Gava on Monday. That's why Dhumi akazomuconducta on Tuesday. Because akaona Gava can't get kaMonday yacho. Afonera Gava haasi kubatika. Ndapinzira Gava. Ko Gava ndeipiko shamwari yangu? Ko ndakakupa $250 wakati une $50, wakupa munhu $170. Ko zvakafamba sei? Momzi vakazotora imwe mari
vakaita madhiri avo, vanhu vacho vaifanira kuzovadzorera, havana kuvadzorera, vaifanira kuvadzorera mandi. Inini manje ndiri kutaura kuti alright, iyi mari yemombe, program inofanira kunge yakutotanga. Watora $80 out of the 250 andakutumira, apo wati une $50. Get that straight, people. Handiti ndakati saka mari iri kuya rini, zvakanzi by Friday. Ndakatotaura navo because Dumi vakafona, ndakatotaura navo vakati Friday iri kuya. Ndakumirira ka Friday yasvika, hauzoisa kapressure zvokubva wapinzira munhu foni Friday. Ndakati hava mandise foni ka Saturday, kana mari yaita Dhumozvo Sunday wotora futi mari. Ndaisa message Friday Saturday. Mukomana kutaura asazvaita chichi. Ndatumira message Marvin. Ndati iye Marvin, kuchichi kunyatsoitika kuZimbabwe iko. Gava vari kutaura kuti bhiya harisi kutengwa, zvakanzi bhiya, zvanzi bhiya ripi. Ndakati ndakamutumira mari muna December achiti ada kuoda bhiya rekutengesa, zvakanzi zvebhiya zvaakaita 2 weeks izvi. Angozviita pa Christmas neNew Year probably ne 1 weekend ngiyi yemuna January. Haatengese bhiya, achatengesa bhiya zvakapera kudhara. Ndakati zvanzi anotobheja zvake snuka achita chichichi achienda kumahuri. Ndizvo ndakataurirwa izvozvo. Ati ndakamirira kazvakaita. Ndava ndatotaurirwa akaunga bhebhi katori bho kunzi ndokari kutomhanya nako mazuva ano. Ndakati nelevel yake akadiwa sezvakanzi ane gauro kamazuva ano ari kurira. Maisiya Germany, ari kurira mazuva ano. Ndakati yes man. Apa ndaane information manje kubva kuna Matt Marvin. Ndatumira message kuna Gava, ndakamunyorera almost like a composition. Ndakamti German mukunditambisa bhora risina mweya, chinyatsonditaurira chokwadi kuti mari yakafamba sei. Mune mari yangu iri kana kuti hamuna. Kana musina mari yangu, chitengesai maempty acho nehwahwa acho, mupiwe mari yangu yaise yakakwana. Because mati bhiya harisi kutengwa, chitengesai zvinhu izvozvo. Kana kunopa wedzera wotengesa, okupai mari yewholesale. Zvakanzi iri bhondo toita iyoyo by Friday mabhiya anenge atengwa kwawedzera. Ndakati sharp. Friday yasvika, ndatumira message kuna Gava achapindira foni maya. Saturday ndatumira message pa WhatsApp, ndatumira text futi Gava maya. Sunday ndatumira futi imwe message Gava hasi kupindura. Ndatumira Marvin, ndakati Marvin, ndane 3 days nditumira Gava message, hasi kubatika. Kuchii chiri kuitika? Do you remember phone yaishandisa Gava yanga iri yangu futi. Number yaishandisa yanga iri number yangu. Phone number yaishandisa registered in my name Godfrey Chafutsika. This is 2016. This number, he's been using this number for almost like 2-3 years. Gava ndaigara nechitupa changu. That's how much I trusted that guy. Maswona. Because it reached a certain point. Inini personally pane zvimwe zvinhu zvandaita ndakwanisa kana kutumirwa mari handika indotadza kuenda kunotora mari iyoyo kana Western Union. Ndaingopa Gava chitupa changu sekuti apedzera akutogara nacho kuti ena notora mari Western Union. Because ndakatora chitupa ndine 16 years old guy. Saka vanhu vekuZimbabwe ameno like vanongoda kuona chitupa. You cannot, munhu ane 16 nemunhu ane 45 years, picture yacho unoziva sekuti ndiye.
But anyways, that's how it was happening. Ndanga kutogara nechitupa changu. Dai ndakauya kuno Canada. Room yangu yandorara inini. Ndaisiya ndakakiya. Room yangu ine screen gate. Ndiri kuno Canada room yangu haipindwe nemunhu. Mbava vangu hampindwe nemunhu ndiri kuno Canada. Gava bvasara nemakisi angu. Because ndakati ndakasira vanhu pamba pedu. Munokuziva temptations ka munhu anovhura ida kuona kuti mune chi osecha anenge ane time yese, but mutorwa akaonekwa achipinda imo anobvunza kunzi kuchake chiimo. Masinzwisisa kosemi nokusasina kutitumira message yekuti uri kuuya kuzopinda mumba. Right, ndataura nani naMalvin. Malvin ataura kuti Gava tori panapa akatogara panapa. Ndakati akatogara ipapo. Saka bhula miseka pafoni titaure nyaya yacho. Ndikutaura naGava pa WhatsApp ko zvekufamba sekomari haina momzi chichi. Ndati aiwa Gava, handichadi kunzwa zvokuti mari ina momzi. Patone 2 weeks uchitaura izvozvo. Da mari yangu. Handiti zvako zvekuti ina momzi wako handisina kana basa nazvo izvo. Da mari yangu. Mabhulangu nzwisisa yawa ndipe kana 1 more week chichi. Ndakati inini handisina time yekukupa. Ndakutoda mari yangu. Do you remember yanga iri 450 plus 250 yakaita 700. Pa 700 akabuditsa 170. Saka Gava owes me 530. Officially doesn't owe me. He owes family yamai vangu $530. Because ndovaridzive mari iyoyo. Ina release the money, mari yaifana kuenda uku. Iye aizviziva kuti mari inofana kuenda kuna nasekuru. Sekuru ndamai. Saka munhu Gava owes amai vangu $530. Zvake zvaari kutaura kuti he owes me money. Aiwa, ndizvokunyimba zvezviya. He owes amai vangu. He owes anasekuru vangu mari iyo. Ndokwaanofanira kuendesa mari ikoko. Right. Ndataura naMalvin. Malvin, in fact, Gava ndapedza kutaura naye pafoni yaMalvin. Ndati Malvin abaso nditumira message dzanza kuma 12 midnight kuZimbabwe kuno kunenge iri 6 PM. Malvin akati koi mabhulangu ndidzipi konyaya dzamuri kutaura idzi dzemari idzi. Ndakati ko mabhiya imari yangu kaiyoyo yandakatumira iyo. Zvikanzi anomboitaura itoita kunge ndeyake. Chichichi hame karitojamukawo futi kuno kaitoti akatombuditsawo mudhiri. Ndakati madhaisi yawo WhatsApp yanga isikadelete kama message zvekumhanya kazvokuti delete everyone. Plus vazhinji vanhu vakasikatomboziva. Saka Malvin akaita follow through conversation isadaita naGava. Kandi hapana mari iri kunoku. Not even kana senti raanaro kunoku. Ndati habu. Ndakati Malvin, una nyaya iripo. Kune 170. Ndakukutumira 350. 350 unopa Dumi 330 kulong chain. Midnight kai Sunday. Ndava ndarovachi mesi dzangu ndandatumira Malvin mari yaya. Duma ndatombomudaura ndatumira mari. Malvin abva atorachi mari yaya 330 abva anopa Dumi kulong chain. That was on a month. Mabhulangu ko $20 acho ndoita sena. Ndakati wamupa here mari. Zvakanzi ndamupa. Ndakati $20 ichika zvako. Things watoita bo because mari yanga yakatomirirwa. Zvakanzi maita bo mabhulangu chi akutonditenda Malvin.
Dhumo futi abva atumirawo message ndiri pakati pakutaura naMalvin zvakanzi Malvin awe ne330 mari yeiwo. Ndakati haiwa ndiyo mari chi yemombe. Zvakanzi manje muri kuona murasta ndakatozoita mazheti ndakutopa iyi mombe yechi ye400. Ndati kulezichi haisi danger because ndoziva maprices emombe that time. Ndakati atora yenyu 400 pamari iyoyo ka imwe $100 muzotengesa zviyo zvekuzobikisa doro and what not. Zvimwe zvese ndozozviita inini ndauya. But izvi handiti ndo zvamaitaura kuti ndo zvinodiwa kuti munzi muri serious muda kurova guva. Zvanzi haizvozvi zvindo ibo. Iyi mombe inofanirwa kuurayiwa panorova guva. Hapana mbudzi, hapana chii. Handiti. Ndanazotumira imwe $50 yakazotenga mbudzi. Zvese bho. Ndiri kunoku Malvin pakaitwa ndakuenda kunyaya yaMozi, mfesi wangu anonzi Mozi. Akaita all white birthday party yake. I think he was turning 42 that year. 41 or 42. Akaitira kuchimwe chiloji so. Akatita hachi ndikuda kuti boys dzese dzekuna second dziuye ku party yangu boys munondibata bho aminox bho zvekuti iwo haupo but ndoda kuti vakomana vakurepresent. Ndakati asikuda disco zvakanzi amaya tine ma-entertainers kudhara. Platinum Prince was there, was playing there. Ana Malvin munhu wese akanga was invited. But kutaura chokwadi if you ask anybody vazhinji vanhu vakatadza kuenda zvinzi hakusi kudiwa vanhu kukudiwa isusu madj chete. Apa anga Malvin nani naGava. But chakazoitika because pane vapfana vanotamba madhansi maclarks vekumbare vakaendawo futi ndakavaitira dhiri ipapo vakapiwawo futi mari yavo naMozi. But Mozi akatostressa kuti ndikuda kuti munhu wese auye. It's first come first serve. My rooms, they are there for free. You drink whatever you want. And vanhu Saturday yasvika vanhu vapfeka zvewhite. Zvakanzi aiwa Mozi akatovapa kuti munofanirwa kutokwira kombi muchisvika kuno kundoibhadhara because ngoshandisa one transport. Saka vanhu vaifunga kuti padhuze wabva waenda nemakombi avo amene wabva waenda kusiri kwekutanga anawedzera wabva wazoterawo nemotikari yemwe mufesi wangu anonzi Popopo nedzimwe boys. Because vakati ndezvenyu izvo zvinhu ndezvani ndezvaMadminox nemufesi wake. Because Mozi mufesi wangu haasi mufesi wewana. Masinzwisisa munhu anditamba naMozi ndinini handiti. Yapera nyaya yacho ndo pakayazo makidho ababa wakajaketi zvangopero zvisina kunaka zvisina kumbonakidza zvinhu zvacho ndo nyaya yandakanzwa. But fast forward that Gava adya kamari haasi kuda kundipa mari. Phone yangu haachadaira. Phone is registered in my name. Kana kutoifoni haicharida. Mozi akaita zheti naMalvin. Hembe dzakatengerwa Malvin. Mozi ndiye akatopa Malvin mari iyoyo ehembe idzodzo. Because Malvin akati handina hembe dzewhite ndidziwana kupi. Akatomupa $100 US kati ndinotenga hembe mufana wangu haiwa hapana chawatombonditadzira chi. Bo Malvin atengerwa hembe. Party yapera. Malvin abva azopiwa anenge akapiwa 250 rinaMozi kunzi hachi makaita bho vanenge vakaridza iko kadhono kuti situation yachakafamba sei. Abva azopa mumwe mufana anonzi Seafire $50. Gava hapana kana mari yaakapiwa because Gava is not a DJ.
mazvinzwisisa hapana kuti nyaya ari kutaura kuti ipfungwa dzamavhini kana nedzangu. Gava is not a DJ. Gava kwaaita mari pavaishandisa disco kumasoka games uku kadisco kangu kadiki kakushandiswa naClinton mazuva anaka vaipiwa 270 pavairidza murufaro. Every match yaitwa yeZifa yaidiwa sound system. Zifa yaitora sound system yedu because where the guy anonzi Fabio Marine medu aisenza kuZifa that time, so he gave us that contract. I didn't care about that money because what's 270? You know, you split that TV4 to a split say. Saka they used to get that money. I didn't have no problem with it. Inina was supposed to come to Zimbabwe on the 6th of August. But because it's another $500-600, I had to delay my trip for 2 weeks. Kuti ndiende kuZimbabwe mna ndakazobva kuno Canada on the 15th of August and I arrived to Zimbabwe on the 17th of August. Ndasvika kuZimbabwe kwekwe munongoziva kana munhu wabva kudiaspora unenge une kadzungu kako kaunenge unako. Ndakatogara pana mavhini chitotengera vanhu mabeers chichichichi takatogara takatowanda mabeers ari mudhishi tikutonwa. Gava wasn't there. Munhu wese anga aripo. Boris anga aripo, Junior D anga aripo, everybody anga aripo except Gava. Apa yanga iri arrive ndakasvika ini ndiri munhu anounganirwa nevanhu. One munhu anokwanisa kuunganidza vanhu ari mupenyu ndini. I don't need to be braggadocious, but ndo zvinotoitika. Handiti ka mukoma wangu abaso ndaona mukoma wangu baba Clinton achiuya naGava. Vari kufamba vari kutoya Gava abva togara paside pangu. Ndepi hapana. Handa kutonwa bhiya rangu pai. Saka pane munhu akauya kuzondiona. So I was forced kusumuka kubva ipapo. After about 10 minutes pane munhu akatouya netaxi. You know, pane zvinhu zvaiuya kuzotora from me zvanga zvatumirwawo nevamwe vanhu. Ndakati nochi ndofanira kuona munhu. Ndandatopinda naye mumba ndandamusota zvinhu zvake hapopo, you know. Ndasota munhu uya ndakati it's better because ndege yandakasvika nayo ndakasvika nendege ya 12 yekuKenya Airways inosvika midnight. Saka kumba ndakazosvika kwakuma 2 AM. Saka ndakati since ndiri muyadhi maimba ndangogeza one time ndozongobuda ka1 because ndakaregedza kugeza mai manje newawa ndiri kunwayo padzogezeka. Apa unenge waita 2.5 days kausikagezeka uri mundege. Right. Gava ndabuda pai Gava asisipo chichichichi. Gava never say nothing to me about the money. Maneru 5 PM. 5 almost going to 6. Anesa batanga kuuya amadminosida kuenda kuzishavani saka toita sei chichichi hatina kana gauro. That munhu wese anoda kuenda kuzishavani should be here mangwana send by 5 AM. Because bus ratoda kukwira ndera 6 AM. By 11 AM tofanira kunge tatomuzishavani tatogara takutorova masini. This was on the 18th of August. 19th of August ndo paifanira kurova bira. Saka bira rairova from 18th to 19th. Vanhu vauya, there was almost like 20 guys vandakaenda now. Imagine 20 guys and I'm paying $10 per munhu pabhasi, right?
vese ana John Chobhabhana ana Nito, you name it. Munhu wese anga aripo takaenda kumusha. Nedzimwe hama dzangu dzanga dzaitawo dzino mari. You know, it's my function, saka I had to facilitate everything, all the expenses. Tatasvika kuti save kwekwe. Nyaya yacho manje ihombe. I hope vamwe vamunoteerera kusvika ipere though. Tabada tasvika kwekuya. Vanhu vabvunza koga vari kupiwa shamwari yako iri kupiwa shamwari yako iri kupiwa kudya mari yemombe shamwari yako iri. Ndakati yatosvika nyaya yeyo kunoku zvakanzi takatoinzwa iyi yakasvika kudhara nanasekuru. Ndakati abho ameno ariko kuZimbabwe Harare. Tabva taita zvese zvaidiwa. First, mbudzi yanga iripo yakatadza kuzunza, right? Yaramba kuzunza. My other two brothers, they started arguing. Isitakanzi imbonofambai. Anditi tafamba pai takashaya ng'anga, takapedza taenda kupostori. Mupostori ndiye akazotitaurira kuti zvinhu zvenyu zvifambe munofanira kuita se kuparadza upfumi hwemushakabvu. So ini handizive shona kuti kuparadza upfumi hwemushakabvu kurechi. Hembe dzavo dzakagovewa within a week because I had my niece aifanira kuchata 3 weeks after mai yangu vashaya. Saka zvakanzi kuti mwana wako uyo achate, uyu mwana waBlazi wangu firstborn achite kuti achate imba ichiri yakasviba. Saka nhumbi dzamai yako dzinofanira kuita sei? Dzinofanira kugovewa. Saka hembe dzamai yangu dzakatogovewa a week after. Tichibva kunovavika tabva tangodzoka tatagova hembe dzavo because of wedding yanga iriko yemwana waBlazi wangu. Tadaro pai tatataurwa izvozvo kunzi mushakabvu, paradzai zvinhu zvese zvemushakabvu. Hatabva pai ndabvunza kuti vari kuti chiko vanhu ava. Munhu angachiti chiko mupostori angawo. Zvakanzi mupostori akutaura kuti aiwa mombe makaripa inofanira kuurayiwa. Yaurayiwa nyama yacho inopiwa ana amai, meaning munhu wese anenge achinzi amai, ana mai nini chichi, ana mai guru wese kana kamwana kadiki as long achinzi amai. Tasvika kwekwe tataurira sekuru wangu hanzvadzi yamai kuti ndozvatataurirwa, ndonyaya yacho yatataurirwa. Zvakanzi tengai imwe mbudzi because mbudzi imwe yayanga munayo aichaita. Pakuda imwe mbudzi ndo zvatakataurirwa. Pane vanhu panext door vakati ndokupai mbudzi, kana zvakaramba kuita ndongotorawo mbudzi yangu ndongoenda because hapana kana hazvina kamushonga kaizvi. Iye aripo ari kuona kazvikuitika nembudzi yake. Zvakanzi zvakaita mundipa $50 yangu. Ndakati zvakanzi mune mari? Ndakati ndinayo. Kule zongo abva vataura kuti mombe haisi kufa. Amai guru wangu abva vataura kuti mombe haisi kufa futi. Amai guru wangu abva vakonvinswawo nevamwe vanhu abva vabvuma kuti ngaife, kana ichifa ngaife because yanga yazvara, yanga yaine kamhuru kanga yainako. Handosara yangu nekamhuru chichi ndawirirana amai guru wangu. Kuna kulezi hatisi kuwirirana. Tatadza kuwirirana zvekuti ini ndakatosvika palevel yekuda kuvarwisa. Maiziya ndo reality yacho. Because situation yanga ndapinzwa 3-4 years muchidaura guva zvichiramba. Maiziya apa unenge washandisa ma-thousands. Apa inga time yema-US dollars. Apa ndingokwira ndege ndingoenda kuZimbabwe nyaya yekurova guva nekuripa. Abva vakirwa mumba kule zangu masheta aya. Mbudzi yabva yasungirirwa pakamusha munenge mune kadoro mukakicheni. Blazi wangu baba Clinton abva adira mvura yabva yarekedza kusunza. Bangu abva adira mvura yabva yarekedza kusunza. Inini ndisati ndadira mvura yabva yasunza. Ndo zvakaitika.
guvanama ratorohwa zvabva zvatopera. Vanhu vabva vatoridza mhururu ukoko kumuti uko kunourayiwa mombe. Inini hanzi pandakasumudza cup chida kudira uku mombe ndo payakaurayiwa. Saka zvakaitikirana almost simultaneously mukubata munyata wayo. Vamwe vanhu vakabva vatanga kutaura kuti unozva rasta moms vanga vakamirira iwewe because ava tu vakazvitadza vanga vakamirira iwewe. Ndakati unongoziva ndongozviignore zvinhu zvekumusha izvi, you know. Zvakanzi pazvinhu zvacho ndo zvanga zvakaita, vanga vakatomirira iwewe kuti uuye pamusha panapa. Dai wanga wasipo zvisina kufamba so. Ndangozviita brush off because like I said, I'm not braggadocious. Mazona. Handisi munhu uya anoda kuita show off pane vanhu. Mombe yaya vanhu madzimai abva vatora mombe yavo zvapera yedu ndeyekudya. Saka vanhu vakatanga kudya takati boys masikati ya3 manje kuti tikwire bhazi tosvika kuHarare kuma8 ngatichingorara ichi tozongoenda mangwana kuseni. Vamwe vakakwira mabhazi, every munhu anga aripo ndakamupa $20 kuti gara waisa $20 yako imari yebhazi. Kuda wedu akatobirwa 20 yake US. Ndakatozomubhadharira bhazi racho futi. Ndo system ine vanhu vatinawo. But anyways, tadzoka kubva kumusha pai Gava achataura nini? Gava achapura. Gava anogara kumusoro kwa second, indogara pakati. Gava kuti aende kwawedzera aitenderera na third oenda kwawedzera. Ende futi akatomboita time asikaende pawedzera. I think anga akunyara. That's all I can say. He was avoiding me. Anditi. Iye zvakutaura kuti inini asikatauri nawo. No, iye ndaita avoida. Anditi. Because munhu wese anga kuziva zvakaitika. Ende vanhu vazhinji vakaziva zvinhu zvaiitika kuti Gava akadya mari yemombe. Pakafa amainini maMalvin, hanzvadzi yanduna anonzi Victoria. Because Victoria akafa around 6 August ikoko. So I was supposed to be in Zimbabwe that time. And when they were expecting me to come. Saka pakatanga kuzara, mina kusari kuuya here takanzwanza ari kuuya. So anzi handifunga kuti achauya because Gava akadya mari yemombe. Ndo pakazikanwa nemunhu wese kunzi munhu akadya mari yemombe. Izvi zvinhu zvanga ndisikade kutaura pajekerere pakadai. Ndaifanira kutopedzerana naye. Pedu tiri 2 nehama dzangu. Iye akapinza amai vake akati amai ake ndo vanoita sei vatora mari. Handiti ndo vakatora mari. Handiti called munin'ina wake ku America. Tamuti, please can you talk to Ningi moms wako vari kuZimbabwe kuti vandipowo mari yangu. I didn't get a reply. Takatomboita time haisi nyaya yake. He didn't know nothing about it. Saka he didn't give me a reply. Ndangosiya zvakadaro. Do you remember? Gava ndanga ne chitupa changu. Ndagara nemakeys angu. Even pandakati makeys angu kuna Gava. Ndatumira Clinton. Gava akati makeys ana moms. Pandakati chitupa china moms. Clinton akazopiwa
makeys after a while makeys yawo chitupa ichocho futi kuti chiuya futi chakatozouya after a while ndatomutaura daiwa ka iwa ungagara nechitupa changu ka zviteka mwangu tiboka chitupa changu. This is my national ID. Aise tapesana iwe wakuita yako wakundiignora usutaura neni haushamira pane boys hatisi kuziva kuti uri kufungei. Foni yauri kushandisa ndeyangu, namba iyi yauri kushandisa is registered to me. Kana pane mari yainzi yaiuya yawainotora vanhu vaitumira mari under my name Godfrey Chafudzika. People who used to know Gava is Godfrey Chafudzika. That's how serious this situation is. You understand? Tapedza ipapo munhu atondiignora ndatodzoka kuCanada. In fact ndisandadzoka kuCanada ndataurira boys kuti avona chi mukomana haasi kutaura neni apa foni yaanoshandisa iri registered mani zvakanzi achi mapulangu hapana chakaipa handekwapatisi kunotsvakei hande tinoblokesa nhamba ubva wapiwa imwe nhamba handiti chitupa maanacho hande moblokesa nhamba iye hapana zvaanokwanisa kuita nayo yakangoka sim card kasinangana nebasa. Takatorana neboys takatoenda takanoblokesa nhamba takatofamba kusvika kwapatisi kuheavy industry maiziya ndandadzoka hangu kunoko takaita 4 or 5 years Gava sikataure nini real thing until last year 2020 muna December pandakaenda Gava came to me nchitengera vanhu beer akauya akapfugama pamberi pangu akati Mablangu, I need to talk to you, I need time to talk to you. Ndakutaura nemi ndakamutaura kuti ano ona situation iripo panapa tikufara tikunowawa pane vanhu vanenge 40 hapana chandikataure niwe pakadaiwa pamwe totadza kuwirirana ka. The problem nevanhu vekuZimbabwe, they think I'm violent. I'm not violent. I react to a situation. You know what I mean? I'm not 21 years old. I'm not 18 years old. That I can start tuning a war nemunhu kana kuti chicha. I don't start wars. I react. Mazvinzwisisa. When I was 15, 16, 17 years old, yeah, nobody couldn't touch me. 20 years old, hapana. 23, 25, kusvika ku 30. Yeah. Kana even kusvika kuma 40 years old. Tapinda ndima yekubatana nevanhu. Nditori nemavanga ekutomborowawo. Maiziya. But ndiri munhu asikatye munhu because I don't think anybody is bigger than me. Hapana munhu anokwanisa kundirowa. Unotaura kuti munhu anondirowa. Kutaura nemuromo ka. Asi nenda kaisa maoko muhomwe paunenge uchindirowa. Mashona. Ina handide nevanhu. Totodenwa. And I choose to react. It's a choice I make that put me in these predicaments. So Gava, his intention or his thoughts, I forgot in I was going to be violent towards him. And I used the silent code. Silence is golden. I was not talking and I'm not going to be violent for what? For $530. Mari siri yangu. Mari munhu akafa. Even wakandipa amuke. Ndamai vangu wakandipa mari yacho avamuke, vakatofa, vakatoora. You know what I mean? But anyways, ataura neni patiri kunwa bhiya. Ndakamutaura kuti apa nyaya isichi, haisi danger muwangu chi. Ndaita loosen up manje. Ini ndapedza zvinhu zvese zvandaida kuita muupenyu hwangu. Like I'm telling you, zvese zvandaida kuita muupenyu hwangu ndakapedza.
There's nothing I want to do in my life that I didn't do. I'm a grandfather. I talk to my sons nicely. You know what I mean? Communicate nemwana wangu zvinondifadza. You know, now akutondidaidzwa kuti dead before aindidaidzwa kuti bro. Now akutondidaidzwa kuti dead pane vanhu, you know, he's proud of me. Kudhara yofunga ndiri shamwari yake ini. But now takunzwanana, you know, I acquired some of these vanities. I never had a car with Zimbabwe. 30 years in this Nagana motor of Zimbabwe, Canada, and Dinagana motor. 10 years and Dinagana Masana would drive a motor in Mr. But right now, I have a car in my name, but I don't drive it. You know, those are vanity, they can come and go. I need my dignity. Don't you know what I show? Moral respect between one. You know, come mutual respect. Would you organize that since I want to respect how? You organize that since I want to respect how. You know what I mean? Pandro Taza, and honest and don't gonna good story. But sorry, I know, fan of action. To go to know correct. Usati sorry kauchitemba kutadza mangwana. Mangwana kuti uchangotadza ungodzoka kwandiri pota sorry. Ndeva nangosekera. Habomu wangu. Hazviiteka jamani. Saka nyaya yacho yakazodayo. Gavataura nini apa nani about 3 days ndasvika kuZimbabwe. 2020 kai December. Ndabva takaungana patinogara takaungana muna second pamba pakataisa nepamba pedu takatutsamira ti tutonoma beers. I remember there was one day tichitotaura nyaya sevanhu maiziya because ndakamixa nagava ipachitenasi patainwa wawa takamixa patakadya mari yatakanzi tiite na Freddy, my neighbor anogara ku UK, anga aripo gava pamba pangu. But takatumirwa mari yemachickens nerice na madha weku Australia, gava anga asipo. Vamwe vese vakaungana but gava anga asipo. And I want to explain that to you why he wasn't there. Boss moms of Australia wakati blessa wakati amuchi boys zangu munotifadza muri vana vangu munoita sei munotivaraidza tiri kuno saka dauti munhu wese musafa nenzara munhu wese anofanira kupiwa chicken ne 5 kg rice. But Gava was not there. Pakapiwa the whole everybody wedzera anga ari kutakisho because mukadzi wakanga asiko vamwe vanga wasipo ndiana na 10 million anga ari kubasa wanoenda kumusika ana Gostalo anoenda kubasa. You know, before that incident yehuku nerice, we were sitting in my streets. Ndakamba ndataura kuti aonaka boys uchiri kuzazwara iri tapatakagara pachitenas tichinwa bhiya. Gava akataura kuti ada kutaura neni nenyaya nezviri kuitika. Ndakati but inini handichakwanisa kutaura naye. Munhu anofanira kutaura naye ndidhumi sekuru wangu kwaifanira kuenda mari, because inini zvaida kuitwa nemari iyo ndakatozviita ndakatopedza maisiya. Plus mari yabuda mumaoko mangu inofanira kuenda kwainofanira kuenda, because munhu aindinyebera all the way. Handiti ka ndikutaura pamberi peboys ka I think pane vanhu vedi vavo panoti vanhu vanoti shamwari dzangu pane mamero manje. One munhu akabva anotaurira Gava kuti ndozvikutaura madinox. Gava bhatanga yake yekundiignora hapasina ndeipi hapasina. Saka pakazouya huku vanhu vatauronzi
na 12 o'clock munhu wese anofanira anga apanapa iye haana kuuya. Akatozosangana naClinton akatotaurira kunzi isha kune huku yako kunoku neraisi yako because huku taidzitenga paJohn Shop. Saka huku inogara mudanga but raisi ranga riri mumba maiziya. Akatoipiwa huku iyoyo neraisi iyoyo ndisipo, aita make sure kuti handipo. Ipapa pandakabva kuZimbabwe hatina kana yesi. Ipapa pandakabva kuZimbabwe 2021 iyoyi. Mazvinzwisisa. Saka hapasina chokutaura. Mari ndio iri kudiwa. Munhu oita upenyu hwako. Usanyebere vanhu uchizora vanhu bata. Wakadya 450. Wakadya $80 from 250 andakakutumira. It makes it 530. Wakati hapana mari yawakaendesa kuna Dhumi, hauna kuendesa but Dhumi akazoitora wakampa 170. Icho ndio chokwadi chiripo. You know what I mean? Ende jeti racho rese kuita kuti iwe usazopinda mujeti kuti Gava asazopinda mujeti remadrinks na Hameki. Anga atotsemurawo futi Hameki kuti Hameki akatengesa maspeakers angu 2. Hameki ndakatomubvunza kuti ako German ndakasiya maspeakers angu 2 mumabox ako wakatengesera mundaragutu kwendeipiwa wakaita ndakaudzwa naGava. Because handina secret zvekudaro kai. Ndoba ndatokutaura munhu akandiudza because maspeakers ndangu. Maspeakers ndakatenga 251. Uwo akatengesa nebox yako anyways, pazopinda foni ndiri pakati pekuita pekutaura. Saka anyways, thanks everybody for taking time to listen to be part of my conversation. Zvokuti dai kunzi Hameki akakwanisa kutaurawo party yake yaanoziva about this whole situation, anokutaurirai kuti mari yakaenda towards mabhiya eyo yanga iri mari yechi yekuti vaifanira kuita business vese. Malvin is not here. Malvin is dead. Malvin passed away September in 2016. And I know handidi kutaura zvemunhu akafa because he's not here to defend himself. But I can defend him personally because Malvin hapana zvinhu zvakawanda zvaakandiitira zvokuti vanhu vese variko kuZimbabwe they cannot do it. You know what I mean? Saka Malvin tongoti rest in peace. Amai vangu rest in peace. But mari iri kudiwa. Handisi kuda sori inini. Ana sekuru vangu vari kuda mari yavo. Amai guru vangu chaivo vakasvika pakufa mari iyo isina kudzoka. Ndo seriousness yenyaya. Kwasara sekuru vangu 1 variko kumusha uko. Vari kuida mari iyo. Vakatisiya panyika panapa vakanzi vashayawo nekudawo kwaMwari. Vana vavo vese ana sekuru vana vavo vanenge vachiida mari iyo tikuiziya. Iyi hairovei. Iyi ndo mari isikarove. Munhu wese anoiziya mari iyi. Dzinza rese rekumhuri yamai vangu anoiziya mari iyoyi. Hapana secret pamari. Vanhu vese vekuna second, first, third chichi vazhinji vacho Samuriwo Mhlanga vazhinji vacho knows about this money. Vanogona kutadza kuziva mafigures and how it transpired. But everything I say to you, you know, is exactly zvakaitika. Gava explained, but I explained. I wanted to do this reply in Zimbabwe, but I said I cannot hold on a video for like another 6-7 months.
ndine video waiziya ndafanira kureplya ndiri kuZimbabwe, but I find it fit kuti ndireply ndiri kunoku because nyaya yacho yese yakaitangira ndiri kunoku handiti. Ende iye akadecide kuita kana kuti akaagreeya kuita video achiexplaina his position while I'm not there, so I just replied to and ndataurawo my version, you know what I mean. And I'm content with my life. I'm very happy with my life. You know, I'm not munhu anongoda zvinhu zvese zvese, you know. Very happy with my life. But vanhu vakawanda havazvi understand. I live one of the most simplest lives. Kune vanhu vanogara kudiaspora. I live very simple. Andomboda zvinhu zvakawanda. Kana ndiri kuZimbabwe, it's the same thing. You know what I mean? I don't have much. All I have is love. And right now, all I need is peace. That peace chat. Even ndakadana nemusikana, ndoda musikana anondipa peace. Zvanga zvokuti ndodana nekana nebhebhi ronditira zvimufiri maiwa tidaro ka. Ndakura kai. Ndakura. I'm not that person vanhu vanofungira kuti ndiri. I will never be 18 years again. I will never be 15 years again. I'm 52 now. I have a grandson and 8 years old. My son is 30 years old. Mwane 27 years. So what more do I want? Ndogona kunge ndine vamwe vana vari panze uku pamwe vari kutotsvaka dheti. Lord Jesus. But thanks very much. I could go on with this nyaya. Ndogona kutosvika na 3 hours nchiitaura nyaya iyi. So if anybody anenge achakwanisa kuona this interview to the end, kana pane chauda kuziya about any video now, kuti what do you see on this issue? I'm warming up kuita tuma videos twangu chingo taura about any video iri kuchannel kwedu. Handidi hangu kutaura mavideos emumwe machannels kana kuti upenyu hwevamwe vanhu wekuti ndakuita kunge ndine godo nevamwe vanhu vandisingaziva. No, I cannot do that. You know, I'm not political. You know, I have a choice to like one political party, and not every time you have to go on the internet to talk about politics. Sometimes talk about love, you know, love and happiness. Tatenda vanhu vaMwari. I hope you enjoy this moment. Thanks very much.